Zwino pane nyaya yakambo ichi trenda ya President Emmerson Mnangagwa vachinotaura naPutin vachitaura nyaya dzavo vachiti endi lonely zvinhu zvinondimirira mushe nyika dzekuwest hadziri kunyanyisoshanda neni chinchi but nhasi panapa ndiri kuonawo nyaya yauya commendary yarowana award winning journalist wepazimbabwe anotwa Hope Chingono ari kutaura kuti nyaya yemacommunication skills ndiyo imwe yakaita kuti Zimbabwe ive payava iko zvinezvi pari kunzi hanzi mukuru the way yavakanopresenta nyaya yavo inoita kuti vazoshandisirwa advantage. So panapa ari kunyora kuti you don't negotiate by selling yourself short, saying that you are lonely and that nobody in the West wants to engage with you. This approach signals to the other side that you are desperate, revealing that you have no perceived value. What we saw explained why Zimbabwe is always getting played. Our leaders don't know how to negotiate at all. He should have said that the West is offering many opportunities to those relations, but because of our liberation history with Russia, he prefers to do business with them if they provide a good deal. By openly stating that Zimbabwe is desperate for engaging with the West, the president weakened his position and gave President Putin an advantage in future negotiations to get the best deal. It is essential to convey a strong bargaining position and demonstrate the value that Zimbabwe brings to the table. Highlighting the country's historical ties with Russia was a carrot, but emphasizing the potential benefit of improved relations with the West was going to be the stick rather than revealing desperation. What we saw in the video is a glimpse of how Zimbabwe has been so cheap in the last 44 years due to incompetence negotiating skills. Ndo nyaya iri kuitika but iye manje ane the way yaari kuda kuti yaanga akatarisira kuti vaende vachinotaura navo kureva kuti this guy is pamwe aidawo kuita advisor wapresident Emmerson Mnangagwa andisi kuzoziva zvangu kuti ari kubva ane engo ipi bcause tikada kutarisa nyaya iyi ka chinonetsera nyaya idzi ndechekuti even iwewe munhu pachako iwewo the way yavakatotaura dai vakataura the way iri kutaurwa naHope iyi akavapawo advisor wavo akavapa this approach kuti vaende vakabuda vanotaura this approach aitongobudawo achicriticize kuti no vaifanira kudai so kana kuti vaifanira kuti inini I am lonely vanoluka desperate kwavari zviri pa two cause Zimbabwe itineka kujaira kupemha katinako so saka apa ndiri kuona kunge vanenge vaoshandisawo strategy but mhuri yezimbabwe inini ndabva ndangodzosawo nyaya kwamuri kuti mundiudzewo imi makaitarisa nyaya yekuti muri kuionawo sei tingati apa mukuru zvechokwadi vakakanganisa manegotiation skill here kana kuti munoti the way yavakataura iright kana iright kana isi right tell me kuti vaifanira kutaura vakaita sei kuti next time vakwanise kubatsirikana.